Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. 9. Kale sane longo ngakungani na ye uyeza futi ebonke bapegi sise ngoba ujesu yeza ye ujesu yeza Jesu yeza ye uyeza futhi amen mezane nasesi qongweni ukuthi ye uyeza futhi le zanobukhosi izi ngoba ujesu yeza ujesu yeza yeah ujesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi ehloko manene lwandle namangane nam yeah uyeza futhi qobokane kanjalo ngoba ujesu yeza ujesu yeza yeah ujesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi bhekaziya sitshela iziboniso ukuthi yeah uyeza futhi na awo umoya uyavuma ujesu yeza ujesu yeza yeah ujesu yeza Jesu yeza yeah uyeza futhi bheka izizwe zonke zithukuthi ngane nam ye uyeza futhi nalo ulwazi futhi selwami ngoba ujesu yeza ujesu yeza yeah ujesu yeza Jesu yeza uyeza futhi 2 Enkosi fikile emnyango thwala isiphambano manje abalungileyo mazobutwa ayiyo emnyango Enkosi nasifikile bheka iyeza yabheka iyeza isifikile emnyango iziboniso yonke iminyaka phela sithi sewukhona lapha sizobona masinyane yena ohleli phakathi
emnyango emnyango inkosi ifikile bheka iyenza isifikile emnyango ngakho qaphela lapha emhlabeni yebo phela inhlupheko azipheli yebo kepha uzofika umsindisi yena umkhohlisi emnyango emnyango inkosi nasifikile bheka iyenza isifikile emnyango okhona ezweni yebo thina siyohlala singabasha abafayo bangabhubhi yebo enaphakade emnyango Jesu ngithandu ukwazi ngitshe abanye ngomusaba bathole ukukholelwa mwezayo ukusipha okunye ngoje Jesu mangifundiswe inqondo ngazi moya ngcwele fundi isiwamve bezokuka Kristu okunye ngoje rimwe Jesu mangi swanela yu sinasithanda iswila kegi yebo likhuluma konke okunye Jesu nabukhosi ngize mina ngihlabelo mkhosi ngibuze ngibabaza ngingathulinga yaliudlulo eshimwe okunye ngoje
kuchemera iwa moyo wangu waipa asi Jesu ye ataura kuti ndinozo kuchenura ndosimbira kunemi iyo nyenyeye pakalvari ini ndinofunga mapasi mundipo neseini indapave sekunemi ezviroze sezepasi iwe moyoze emuviri uvewe nyunarini ndosimbira kuremi iyo nyenyeye pakalvari ini ndinofunga mapasi mundipo neseini ndosimbira kunemi omunezvi zinzo zvezu ozvinoda kapaini neropa ora Kristu ndosimbira kunemi yonyenyeye pakalvari andinofunga mapasi mundipo neseini yejesu ari kuuya iwe moyo wangu wazara azvinoda achenurwa ndotimbiri kuna Jehova andosimbira kunemi anyenyeye pakalvari andinofunga mapasi mundipo neseini ndinoda chimwe chochiro kuna tenzi anotipa kana nemvura nemoto ndinochema panguva ndoda kunamata nevari kuti pastor inini handisunzwa zvakanaka ndiri kurwara asi kutaura kurwara kwokuti nhasi wangofuma uchinzwa musoro uchitema tiri kutaura vanhu vanonzi vari kurwara actually vanotozviziva kuti inini handichazive kuti ndakatanga rini kuhwa zvakanaka ndakangoberekwa ndikaroorwa ndichingorwara ndiri kungorwara nazvino ndiri kurwara ndoda kumbonamata nevarwere panapa hansi kutaura vanhu vanotonzi vanozikamwa kwadhokta kuti ivavo vanotouya chete pasejari ndoda kutaura nezvavo ndova ndiri kuti varipo here vari kurwara pakati penu ndauya kuzonamata munhu wamwari but zvandoda kuti mundibatsire kuita ivai nerutendo muna Mwari muda kuti Mwari aite sei shoko marinzwa panapa unamato unotenda uchaponesa vakashandiswa ndisefa sefa haisi healing issue yesalvation first before healing. Saka Jesu akazoti kune uya akanga akaremara akamuti zvitema zvako zvaregererwa. Ndobva vanhu vati ko unotaura zvitema. Jesu akati chiri nyore ndechipi kuti chitema charegererwa nekuti simuka ufambe. Saka chinhu chiri izi pamunhu ari kurwara
ndechekuti aponeswe pamweya asati aponeswa panyama. Saka ingomira kunamata kuna Mwari kana usinei nekuponeswa pamweya, because chinhu chinokosha kuponeswa pamweya. Nyama iya ina basa, kunyange tikafa asi tikaponeswa pamweya, nyango tikavata paguruva tichamutswa. Saka Jesu anoti, kana anamatirwa achaponeswa. Saka ndinambonamatira nyaya yekuponeswa kwako. Mukuponeswa kwako ndimo mukuhilika kwako. Ndarishandisa kuti uribate. Mukuponeswa pamweya ndimo mukuponeswa panyama. Why? Because kurwara kwedu kwatiri kuita, it's a result of sin, not just your only sin. Because sese tiri vatadzi, chogona kwechisi chitema chako iwe pachako, vachitema kubva kuna Adamu, ndo chiri kutifemesa moto wokurwara kuri kuitika kwese. Saka kana tikataura pamusoro pekuponeswa, tiri kuti vanhu vekwedu ngavaponeswe pamweya. In other words, vasunungurwe pazvivi zvavo. Kana vasunungurwa vachaponeswa panyama. Saka ndoda kuti ndinamate newe pamaminitsi maviri asara. Ndoda kuti ndinamate newe, simudza mwoyo wako kuna Mwari, uti Mwari, ndiri kurwara. How long ndichirwara zvakadai? Ndinzire utsitsi, mundiregere zvakaipa zvangu. Kana mandiregere, mundipe utano. Mubvunzo kuti ndinoda kubvunza, unohudii utano? Kana wahupiwa unohudii? Pawakanga unahwo, wakamboitei nahwo chawakuda kuti ugozoita kana wazohudzosekwa? Ndonyaya iri critical yo. Kana uri mutano, uri nani here pakuve munhu waMwari? Kana kuti paunenge uchitorwara ndopaunenge uri nani? Uri padhuze naMwari kana uchirwara? Ndoda kuti upaone papa. Kana warwara uri bheta here kuna Mwari kana kuti uri wesi? Kana uchinge uri mutano, are you a prophet to the mission yekuponeswa kwevanhu? Kana kuti unotoendani kana uite uchirwara nokuti mapuwa aita mapuwa, vanhu havasi kutambudzika nokuti uri kurwara? Ndoda kuti utiwe, Mwari ndibatsirei, mukandimutsa pano. Haleluya. Kana Mwari mukabvisa gomarara iri, mukabvisa kensa yepachibereko yandinayo, Mwari kana mukabvisa covid yakandibata, please Father, kana mukandimutsa pano pandiri, I will worship you day and night. Zvandinazvo zvese zvichava zvenyu, ndichafira mukati mekereke, ndichabatsira unotambudzika. This is what I want you with your heart. Uvimbise kuna Mwari wako, ini I want to make a difference. Kana ndikangopona panapa chete, idi kutaura chokwadi Mwari, ndoda kuita zvandakatadza kuita nokuti ndarwara. Izvozvo ndo munhu anonzi anotsvaka utano. Ndoda kuti ndinamate newe nauripo, nodaro usingagoni kupfuka, endeuka pamubhedha wauri utarise kumakasha. Maybe wakagara pasofa wakatarisa TV, apo ndichitaura tenda kumasha. Mugamuchira achasolva nyaya dzako dzese dzekurwara. Vamwe vedu vachaponeswa vachibva nekumakuva. Ngatinamate. Baba, paita vari kurwara, vamwe vacho vari mumba vakagara pasofa, ndimai, vamwe ndibaba, vamwe mukomana. Mumwe akatodzoswa kuchipatara ukanzi chienda naye kumba anomwa mapiritsi aya, mozotora mamwe after 6 months. Vakanga vatoverenga kuti 6 months hadzikwani nokuti anenge atofa. Saka tauya changamire, tiri kuuya matimi, pane vari kurwara here? Tikati hongu, mukati ngavanamate, takunamata. Mukazotizve ngavadaidze vakuru vekereke, tadaniwa kuti tizovanamatira. Mafuta handina, handigoni kuvabata ruoko rupfupi, but sekusumudza kwandaita ruoko rwangu rupfupi, ndakumbira kuti rwenyu rwokumusoro kudenga rusumudziwe pamusoro pamayavo, rusumudziwe pamusoro pemukomana uyu, rusumudziwe pamusoro pemusikana uyu, rusumudziwe pamusoro pemwana, even pababa, pasekuru nambuya. Please, Father, in the name of Jesus, heal them and touch them. Muvaponese, gomarara ridisappear nezita raJesu. Muvaporese covid idisappear nezita raJesu. Muvaporese, handizivi kuti BP
kana kuti chii chiri kuvanetsa, handizivi musana kana chii chiri kuvanetsa. Pane chimwe chinhu chiri kufamba muropa chavasingazivi kuti chii, hachina kuonekwa, even scan haina kuchibata, even madoctors ari kushaya kuti chii, vari kuti zvese zviri right, but havati. Umwe anorota usiku achidla, umwe ndi anorota achifamba, umwe anofuma akatemegwa nyora. I'm praying panguva ino nezita raJesu anoponesa mhando dzese dzekurwara, ngaasunungurwe. Kana asunungurwa, Baba, tangai nemwoyo wake ave munhu wenyu, asiyane netsika dzenyika. Vamwe vanorwariswa nekusafamba zvakanaka, vamwe vakarwariswa nekusaita kwakanaka kwemhuri dzavo, kuvabereki kana avo vakagara navo. Please, Father, give them the heart to forgive, so that imi muchavaregerera. Mavaponesa panyama, mavaponese pamweya, muvaita vavhangeri vechokwadi. Kana vakamuka panhoo, Baba, varemekedze mhiko dzavanhu. Munyasha dzaishori Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorore pamusoro pake, pamusoro pavo, pamusoro pavo nemunhu wese. Zita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Wakanita zvakanaka kuwayo. Ndoda kuchingamidzai vana vaMwari. Mwari atiitire zvakanaka tose. Nhasi pane nyaya yandanga ndichiverenga madekazuro, ikandikwadza ndikaona kuti iyi nyaya iyi yakanaka kutaura nevamwe. Saka ndati regai nditaure nyaya ino tichiverenga bva mubhuku romurayiro kuti tiwe kuti inoti kudii. Ndafunga kuisa chimusoro chenyaya chinoti nokuti tiri hama. Nyaya iyi inondigwadza. Imhaka yekuti tiri hama. That's why mafamilies akamira. Vukama bwunomisa mafamilies kuve intact. Saka ndafunga kuti nditi nokuti tiri hama. Listen to me, church. Imhaka yoga yokuti tiri hama. Regai ndiverenge verse inobva kuna Mapisarima chapter 133 verse 1 to 3. Verse iyi ndimwe asi kuti yakaiswa mumapandi matatu, asi inongova imwe. Tinamati Baba vangu vari kudenga, tovhurazve shoko renyu. Itai tirihwisise kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Ndichakumbira unoverenga averenge verse Mapisarima 133 verse 1 to 3 pamusoro wenyaya unoti nokuti tiri hama. Verse 1. Tarirai kunaka kwazvo nokufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Yes. Zvakafanana namafuta zvako ipapo. Verse iyi yatotanga yakaipa pakunaka. Inoti teremune kunaka kwazvo, teremune kufadza kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Pana zvinhu zviviri zvinofadza uye zvakanaka pamberi paMwari nevanhuvo. Zvinoti hama dzinofanira kugara pamwe chete, ndo first thing. Zviri nyore vana vaMwari kuti vanhu vagare pamwe chete. Hakuna usingazvigoni. Nembavha dzogona kugara pamwe chete, nevaroyi vanogona kugara pamwe chete, nemahure muHarare kunotwa nedzimwe nzvimbo dzavakagara pamwe chete. Vachigoita zvakanaka here? Aiwa, mbavha dzichigoita zvakanaka here kuuraya vanhu? Saka kugara pamwe chete kuri nyore kumunhu wese, but norugare ndo zvinonetsa. Saka Mwari unoti ini ndofara
kana vanhu vakagara pamwe chete uye vano rugare. Saka rugare ndo key pamhuri. Kana mhuri dzisina rugare Mwari hafari. Chiwai muwe verse 2 inotsanangura verse 1. Zvakafanana nemafuta anokosha Famba. ari pamusoro anoerera pandebvu, idzo ndebvu dzaaroni. Famba. Anoburukira kusvikira kumipendero yenguo dzake. Famba. Verse 3. Verse 3. Denda ndine nguva ndaisanangura wai mafuta asi apasipo pandoda pari paverse 3. Zvakafanana nedova rehamoni rinoburukira pamakomo eZioni, nokuti ndipo Jehovha paakarayira kuropafadza kwake, apa ndibwo upenyu husingaperi. Apa papi number 1 pane vanhu vakagara pamwe chete semhuri. Number 2 vuye paine rugare. Shoko raMwari rinoti ipapapo ndo pandorayira kuropafadza. Saka kuropafadza kwaMwari kana kuvuya mumhuri Tera Church hakuvuyi kuvanhu vakapesana vakaparadzana, hakuvuyi kuvanhu vasino rugare. Amen. Maropafadzo aMwari anovuya pamhuri ino rugare. Hallelujah. Ukavereka nechirungu inoti there I command my blessings. Saka Mwari unokomanda a blessing kumhuri ino rugare. Kana pane matukano, kana pane kuvengana, hazvigoni kuti Mwari aise makomborero ake. Teremori, vamwe vakadzi vaiziva kukosha kwehukama. Exodus chapter 1. Ndoda kuti tiverenge verse 15 tishamanya nayo muverengi kusvika pa22 tiwe pane nyaya inozipa. Hand. Zvino mambo weEgipita wakavudza madzimbuya avaHebheru vainzi mumwe Shifra umwe Pua. Akati kana muchibatsira vakadzi vevaHebheru. Chibomira mabona here kuti paita nyaya, paita madzimbuya evaHebheru vorayigwa kuita something kuvaHebheru. Tererai muwe musaparadzaniswa pamhuri yenyu, padzinza renyu, kwenyu, kuchechi kwenyu nevanhu vari kushe. Apa paita munhu uri kushe wovuya kuzopesanisa vagere norugare. Saka mambo orayira navo vakadzi vevaHebheru kuinda kuvakadzi vevaHebheru kundodii. Verenga. Akati kana muchibatsira vakadzi vevaHebheru pabasa ramadzimbuya muchavavona pakupona. Kana ari mwanakomana mumuraye, kana ari mwanasikana ngaararame hake. Asi madzimbuya ipapo mawere checha Mwari ndi mambo orayira madzimbuya evaHebheru kundouraya vana vevaHebheru. Ngatichenjerei vanhu vanobva kushe vachizopesanisa vagere. Haleluya. Zvikanzi kana pazvagwa mwanakomana urayai, vanasikana musauraya. Why? Vaita kuti kana vakawanda vanogona kuzoronga hondo tikakurigwa. Chiverenga muverengi vhesi inotevera. Chii chakaitika? Asi madzimbuya akanga achitya Mwari akasaita sezvakarayirwa namambo weEgipita. Haleluya. Asi vakarega vanakomana vari vapenyu havo. Mambo weEgipita wakadana madzimbuya akati kwavari, makaitireko izvozvo? Mukarega vanakomana vari vapenyu. Madzimbuya akati kuna Faro, nokuti vakadzi vevaHebheru havana kufanana navakadzi vevaEgipita, nokuti vane simba. Uye asati vasvika kwavari vatopona havo. Tisati tasvika kwavari vatopona havo. Saka mazuva iwawo vaiti kana mwana akange mukawanikwa mwana aponewa haachavurawi. Asi kana mukaona asati aponewa pamunomugamuchira urayai. Saka now vakadzi vatsvene, haleluya, vanotya Mwari vakati handingadero kuhama. Hey, regai ndikubvunzei chechi yaMwari.
tarirai kufaza kwazvo nokunaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Madzimbuya akaramba kuitira utsinye kune hama. Regai ndikubvunzei vana vaMwari, variko vamwe chero mumhuri kwenyu vanoitira vamwe utsinye vari mumhuri imwe, same blood, same family. Mwari unoti ava havasi vatsvene uye havasi Mwari. Amen. Famba neni. Zvirevo chapter 17 verse 17 inoti kudii? Shamwari inoda nguva dzose. Shamwari inoda nguva dzose. Hama inoberekerwa kuti ibatsire pakutambudzika. Shamwari inoda nguva dzose, asi hama inochengetegwa kuti ibatsire panguva dzokutambudzika. Panguva dzenhamo ndo panopinda hama. Mirai ndimobata chii chinonzi shamwari. Shamwari ndio inoda nguva dzose. Ini kandiri kwangu ndonoziva kuti panguva dzenhamo I will chip in. Nokuti ndo zvakanyogwa nomurayiro. Amen. But shamwari ndedzipi? Ndo dzokumabasa ka kwamunoshanda, ndo dzamunogara nadzo, ndo vakadzi venyuka, ndo varume venyuka, ndo shamwari dzinoda nguva dzose. Asi hama manje inopinda panguva yokutambudzika. Regai ndikubvunzei, ini my policy is kana ndikavengwa nehama I don't mind, because shamwari dzoda koko. Asi ini kana paita nhamo ndopo ndopinda. Amen. Kana ukabata ipapo uchagara nehama norugare. Amen. Because chatoda is a blessing that should be commanded from above. Panenge pane hama dzigere pamwe norugare. Hallelujah. Regai ndikubvunzei rimwe zuva Abraham imbomanya tiverenge kuna Genesis chapter 13. Kana waigona waitanga pavhesi 1 umanye nayo kusvika pavhesi 8. Genesis chapter 13 verse 1. Zvino Abhurahamu akakwira akabva Ejipita. Yes. Iye nomukadzi wake nezvose zvakanga anazvo. Famba. naRoti vaanaye. Vakaenda kurutivi rwenyasi. Abhurahamu akanga akafuma kwazvo ng'ombe nesirivheri nendarama. Iwe muye wakafamba nzendo dzake achibva nyasi kusvikira paBheteri. Kunzvimbo iya kwaiva netende rake pakutanga. Yes. Pakati peBheteri neAi. Famba. Kunzvimbo yearitari yaakanga aitapo pakutanga. Abhurahama wakanamata zita raJehovha ipapo. Famba. naLotivo iye wakaenda naAbhurahama. Wakanga ana makwai neng'ombe netende. Nyika ikasavaringana kuti vagare panzvimbo imwe. Chimbomira. Paita vanhu vaviri. Abhurahama ende asingazivi. Apa pandaivereka ndo patakaona kuti paya pakanamwa Abhurahamu achinzi buda uinde kwandichakuratidza. Hama yake yanzi Loti yakabudavo. Inafuka kuda ndiAbhurahama akabuda oga. naLoti wakabudavo because wakati ina handisari nokuti iwe Abhurahama uri hama. Saka ndopotogwa kuti Abhurahama wanga ane bufumi, apa ponzi naLotivo wanga ane bufumi. Tapabata here church chiverenga. Nokuti pfuma yavo yakanga iri zhinji. Yes. Vakasagona kugara panzvimbo imwe. Famba. Vafudzi vezvipfuwo zvaAbhurahamu navafudzi vezvipfuwo zvaLoti vakaita nharo. VaKenani navaPerezi vakanga vagere panyika iyo. Chimbomira. Taremuone nyaya iri pano. Vafudzi vairisa ng'ombe nemakwai zvaLoti nevairisa ng'ombe nemakwai zvaAbhurahama ndo vakaitarana nharo. Haleluya. Regai ndikubvunzei, variko vamwe vanhu vanoitirana nharo noufumi bwisi bwavo. Ava dzakanga dziri hama ndiAbhurahama naLoti. Zvino panapa paita vafudzi vemombe vokudivira Loti novokudivira Abhurahama ndo vakanga voitirana nharo vachigwa. Chiwa muwe panyasi panosipa.
ipapo abrahama wakati kuna loti naro ngadzirege kuvapo pakati pangu newe nepakati pevafudzi vangu navafudzi vako nekuti tiri hama. Haleluya. Amen. Nokuti tiri hama. Okwadi. Regai ndikubvunzei, shamwari dzingavapo dzinokudai nguva dzose, asi shamwari ngadzirege kutiparadzanisa. Amen. Nemhaka yekuti tiri hama. Vanhu venyu vamunoshanda navo kumabasa ndo shamwari dzinoda nguva dzose, asi shamwari idzi hadzifani kutiparadzanisa ini nasisi vangu. Hadzifani kutiparadzanisa ini nomukoma wangu. Hadzifani kutiparadzanisa ini nomukadzi wangu. Regai ndikubvunzei, ndazviziva chere mumuri dzenyu iye zvino brother to a brother havachamhurosani nemhaka yevakadzi. Vakadzi ndio shamwarika dzinoda nguva dzose. Kwedu kuchishona chechikaranga tinototi vakadzi vatogwa. Halo, saka ava vanogona kukuparadzanisai imi manga muno rugare. Saka Abrahama unoti vakomana Loti, tarira muone ava vafudzi ngatirege kupesanisiwa nevafudzi nemhaka yekuti isu tiri hama. Mwari ngandibetsere ndirege kuparadzaniswa neve kwangu neve mhuri yangu nemhaka yereason one kuti ihama dzangu. Mukadzi haagoni kupinda kuzondiparadzanisa nomukoma wangu, haagoni kupinda kuzondiparadzanisa nemai vangu, haagoni kupinda. Instead he should come to unite. Hallelujah. Mwari ngatiitire zvakanaka nemhaka yeukama bwuripo tigone kurarama sezvinoda murayiro washe. Mirai, ndoda kuti ndiverenge panapa panosipa pana Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. Yes, Matthew chapter 18. Usati waiverenga iyoyo kana ukavuna ukabatanidza nyaya iyi ya Loti na Abraham ibatanize nenyaya ya Josefa nemadzikoma ake. Riya zuva so Josefa atengesewa ava kure nehama. Hama dzodzoka dziya dzakamutengesa kuti afe. Wakachemba so akatarira madzikoma ake akati garai mose ndokuvaronga achivaisa nemazero avo kutanga mukuru kusvika koupedzisira Benjamini wanga ariko. Josefa akavatarira so akabuda pajesu akandochemba nemhaka yovukama. Hey, blood is thicker than water. Let me tell you church, isu tiri hama. Kana toda kuona Mwari ukaverenga Hebrew inoti beside kuvane rudo kuhama dzenyu, beside that no one can see God. Strive to have peace with your relatives, for without this no man can see God. Mwari ngatibetsere tigone kugara tino rugare nehama dzedu. Zvino nyaya inondinetsa hei nemhaka yekuti vamwe vatowane mubvunzo kuti haiwasva idzo hama idzodzo dzee dzatoresvaka handingangovengi hama dzangu ndongodzivenga dzee dzatoita something. Saka dzaita something manje dzofanira kutondigwadama kuti dzikumbire ruregerero, otherwise handiziregereri. Handei Matthew chapter 18 verse 15 to 17 ukozoverenga 21 to 22 ipapo. Handi kana hama yako yakutadzira enda umuudze mhosva yake iwe naiye muri moga. Kana akakunzwa wadzora hama yako. Chimobira ndo pane solution yokuti pave norugare. Kana hama yako yakutadzira ndiani unoinda? Bhuku romurayiro rinoti haasi watadza, asi kuti watadzigwa ndio unotoinda kundosvaka rugare. Katoda kuinda kudenga hatichaki kukumbirwa ruregerero nevanhu vatitadzira. Isi tichitotoinda totondokumbira ruregerero tirisatadzigwa, tondokumbira ruregerero ndokuti tipone. Regai ndikubvunzei, ichi isina teichoko katoda kupona. Amen. Shoko raMwari rati kana hama yako yakutadzira, kwete iwewe kuti wamutadzira. Kana hama yako
yatadzira iwe ndiwe unofanira kuenda kuhama yakutadzira. Wondokumbira ruregerero. You need the reconcile. Kana ndopano musiyano wechikristu nenyika. Kana toda kuva maKristian tofana kuti katatadzigwa mumuri tiinde kune vatitadzira totondoyana nazve. Mwari ngaatibetsere tipagone apa. Ndoda kuti uverenga uchidzira panozipa. Asi kana asinganzwi tora mumwe kana vaviri newe kuti mashoko ose asimbiswe nemiromo yezvapupu zviviri kana zvitatu. Ko kana akaramba. Kana asingavanzwi uvudze vungano. Kana asinganzwivo vungano ngave kwauri somuhedheni nomufarisi. Zvinoreva kudai. Regai ndikuudzei. Ita rupandi rwako sehama. Amen. Haleluya. Kana shoko rokutanga rati unoenda uri woga kundovudza wakutadzira kwete kundoti sorry because you want kutadza. Kundovudza wakutadzira kuti sorry. Iwe ndiwo toti sorry kana uri muKristu. Kana wadero manje mukayanana, keep your mouth shut. Because kwanzi kana wamuvudza mukatenderana mukayanana, then keep quiet. Kana aramba, take the second person. Kana aramba, take the third person. Kana aramba, take the whole church. Kungoinda kundoyandanisa. Kana azoramba mune chechi chingomutariravo somuiteri ake somunhu wenyika. Saka zvotendegwa kuti kana munhu aramba kuyanana nevamwe waita rupandi rwako gose unongomutariravo soumwe wenyika. Mwari ngati ure urombo. Ndoda kuti uverenge verse 21 to 22. Zvino Petro akauya akati kwaari, akati kuti Ishe, hama yangu ichanditadzira kanganiko ndikaikanganwira kusvikira kanomwe here? Yes. Jesu akati kwaari, handiti kwauri kusvikira kanomwe, asi kusvikira makumi manomwe anoverengwa kanomwe. Anoverengwa kanomwe. Haleluya. Uchingoregerera. Saka hakuna inandi ndeho inandi muregereri chitozvivudza kuti inandidi kudenga. Because kana wakona kuregerera Jesu tichiri vatadzi wakafa pamuchinjiko kufira zvivi zvangu newe. Saka munhu achiri pakati pokukutadzira iwe ndo paunofanira kumuregerera. Amen. Kana ukati handimuregereri chikanganwa kudenga hawindi. Mwari ngati ure nyasha apa tipagone. Unomuda kana ukaireferenza na Luka chapter 6. Ndoda kuti umanye kuna Luka chapter 6 inoreferenza nyaya yeyi. Verse 27. Luka chapter 6 verse 27. Tiwe kuti inoti kudini panyaya yekugara zvakanaka nehama. Because chatoda kugara zvakanaka nehama. Iverenge. Verse 27, Luka chapter 6. Verse 27. Yes. Asi ndinoti kwamuri, Wonderful. imi munonzwa, No. idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Hallelujah. Apa ndo pane test yomuKristu nomuhedheni. MuKristu kunonzi vavengi venyu ndo munofanira kuda. Saka there is no way one can say I hate this person because vavengi venyu vamunoti uyu handimudi uyu muvengi wangu ndo unofanira kudiwa. So the test of God is on our enemies. When we can be able to love our enemies, then we are ready to be received in this kingdom. Mwari ngatibetsere apa tipagone. I know kune dzimwe hama zisingadi kuti dzimwe hama zive nerugare. Kune dzimwe hama mumuri chamu dzisingadi kuti dzimwe hama zibudirire. I know kune dzimwe hama dzinotovenga kuti wakawanikwa zvakanaka nemhaka yei iri ndisina votovengana. I know apa ndatosvika matobatise vanhu vazhinji mumuri mune mavengano. Asi bhuku romurayiro roti hei tarirai muone kufadza kwazvo nokudaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe nei norugare. Iwe muwe John chapter 11 iyi ndoidai. John chapter 11 ndoda kuti tiverenge verse 39. John chapter 11 verse 39. Yesu wakati bvisaibwe
marita hanzvadzi wakafa akati kwaari ishe wotonhuhwa zvino nokuti na mazuva mana okufa kwake. Maiwere Jesu haana kuzviterera. Ndopandodira Mwari deno Mwari aiterera munhu vamwe vangadai vakafa kare. Panapa Jesu panapa unoti bvisai bwe maiziva nyaya yaRazaro. Razaro afa masisters ake atombotuma shoko. Jesu akanonoka kusvika Razaro ndokufa. 4 days vamuviga Jesu ndokusvika. Jesus is on time. Let me tell you this one thing. Our Lord is always on time. Sure. Jesu asvika unoti vakomana uripi zvikanzi uyo takamuviga zvikabvisa ibwe. Teremuni vanhu vakaramba kuti ibwe ribviswe they are sisters. Ndovakaramba vakatoti haiwa musabvisa bwe. Jesu oti bvisai bwe yoti musabvisa bwe. Kusvika Jesu abvunza reason nemhaka yei musingandibvise bwe nokuti wotonhuhwa. There are some family members, they are seeing other siblings as though they are smelling and decaying. Mwari ngatibetsere tigone kuda hama. Ndo zvakanaka. When we can do that, God will command his blessings. Mwari ngatibetsere apa tipagone, apa tipagone. Josefa wakachema kuchema misodiso akatarira vana madzikoma ake akanga achida kuti afeso haana kutsiva. I like that. Haana kutsiva but wakachema so akachema akavapa zvokudya zvikanzi chidzokera kumba kuna baba musatukana muzhira. Hey, achinyemwerera so there God will command his blessings. Mirai ndiverenge vhesi ndodaona matako zvino. Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. Ndoda kuti verenge verse 23 tifambe nayo kusvika tasvika pa 24. Handei. Naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paaritari ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe usiye chipo chako ipapo pamberi pearitari uinde umbondoyanana nehama yako ugozouya woisa chipo chako. Haleluya. Paita munhu unoda Mwari. Woona munhu unoda Mwari muparidzi vedwe. Uyu munhu unoda Mwari muimbi vedwe. Uyu munhu unoda Mwari ndierida chaiye. Uyu munhu unoda Mwari zvavari mai vedhoka. Uyu munhu unoda Mwari unotova youth leader. Uyu munhu unoda Mwari chiwa ishoko rovuya nashepa chake. Kana waenda kukereke uchida kupa chipo chake paaritari ukafunga kuti hakuna rugare kumba. Hallelujah. Don't put your offering. Put it aside. Never ever return with it. I like that. Amen. Unakisa chipo wafunga worangarira kuti kumba kunambira zvakanaka. Ini nomukoma wangu azvinamira mushe. Ini nomudzimai wangu azvinamira mushe. Ini namai vangu azvinamira mushe. Ini nomwene wangu hazvisi right. Amen. Ini nababa wangu hazvida kunaka. Don't put your offerings in the plate. It will be a case. Go back. Kana uri ku South Africa, fly over. Undoyanana na mai vako. Amen. Kana uri Harare uri Gweru, mai vari kuavhukururu kuzaka. Inda ikoko siya chipo chako. Undoyanana navo. Kwete kuti vondo kukumbira uregerero. Ruregerero hakutsvakwe kunowatadza. Kutokumbira kuyanana kunotsvakwa nowatadzikwa. Haleluya. Saka munhu washe unofanira kudzoka wondoyanana nevanhu. Kana apedza wodzoka woya wotora chipo okanda. There God will command his blessings. Saka tichava vanhu vana vaMwari vachagara panyika pano and they're serving God without going to heaven. Serving God without any blessing from above. Regai ndikubvunzei, Mwari wangu inomuda because unoisa zvose pachena. Saka ina handichanetseki nezvimwe. Chero ndikanzi ndakadai. Ndotoinda kune vanodero kwandiri kuti uyai tiyanane nemhaka yakuti tiri hama. Yes, Abraham wakatoona Loti. Zvikanzi Loti uya pano tarira vone. Ava vafudzi. Ini newe tiri hama.
chibuya tiyanane Amen. achiva toti chishara kwaundakinda hoyo noti nemaka jealous ndokushara kwanga kune bundu rakanaka kuzowa kwaakune mvura kana ukaverenga bhuku romudariro rinoti kwakashara noti mvura yanga iripo pose ndozvoita bhuku romudariro kuti mvura yakanga iripo uye iri pose saka akati uku ndoko ndoda iwe abrahama indoko kwakauma abrahama haana kuramba vakati haiwa inda kwanoda nokuti tiri hama. Amen. Oyo wazopambiwa notuya kusodhoma vatogwa dzavanhapwa mukomana manje ndokuronga hondo nemhaka yobukama. Mwari ngaatibetsere akauraya vanhu ndokudzoka zvikanzi haiwa chinda undogara zvakanaka. Regai ndikubvunzei, kati kasaregererana hakuna munhu unoenda kudenga. Amen. Kwete kuregererana chete, vari kuva muvanhu vanoti kwanzi unofanira kunditi sorry, unofanira kunditi sorry. Kana kangodero handimuregereri wakona kudenga. Amen. Ndinotaura zvokwadi. Chechi why? Bhuku romudariro ukaona ukamirira sorry kumunhu wakutadzira kudenga hwidi, iwe instead ndiwe unofanira kundotsvaka rugare nevanhu vose. Amen. I've got that experience. Ndakazviitikwa kwakawanda, but I still love those and they love me more than I was expecting. Regai ndikubvunzei vana vaMwari, tiri hama. I want to make a call to those who are saying, I didn't know, but from now henceforth, ndoda kuda hama kuti Mwari arayire mablessings ake mumhuri yako. Kana zvisina kumira zvakanaka namai, kana zvisina kumira zvakanaka nababa, kana zvisina kumira zvakanaka nomwana, kana zvisina kumira zvakanaka nomukadzi, kana zvisina kumira zvakanaka nabrother yako nasister yako, uti from now henceforth, I want to call him. I want to call here. Tive nerugare tose ndokuti tipone inyaya kaumai. I want such people to raise up their hands as I am praying. Those who are making a vow, who are making a promise, kuti haiwa ndariwa bhuku romudariro, I want to make a move and I should be the first. Usubudze roko kwako ndichirabata. Mwari wangu vari kudenga, maita yenyu nevana venyu vanga vakarashika, vamwe vaiti vanofanira kuti tisori nokuti vatadzira vakaza dero ena ndivaregereri kudenga takona. Chiti hurai urombo mavo kasubuka, vakubatei nechanza chenyu, vagone kundopinda pasikapindiki. Pavanoti vavengi vachitaura Mwari kuti ndinokutestai nokuda vavengi venyu, itai tine vavengi tose tikogamuchira makomborero avakamirira. Kana mhuri yavanorugare ichigara pamwe chete, imi motikomborera. Chivakomborerai zvino muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Izwi radaidzira pakati pemakomo, zvaitwa zvapera, ameno vanoramba. Izwi radaidzira pakati pemakomo, zvaitwa zvapera, ameno vanoramba. Avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, ameno vanoramba. Avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, ameno vanoramba. Masapuku nemadzishe, izwi radaidzira, zvaitwa zvapera, ameno vanoramba. Varombo nevapfumi, izwi radaidzira, zvaitwa zvapera, ameno vanoramba. Avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, ameno vanoramba. Avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, avanti Mwari Baba, ameno vanoramba. Ngatinamate munhu waMwari, Baba wekudenga naMwari munoera, musiki wedenga nepasi. Sekukumbira kunoita muimbi, nekudemba nekutetemba kunoita muimbi.
apo Mwari muri kupfuura, muri kuraini rekwanhingi nemustriti yekwanhingi, patiri kukutsvakai, vamwe vachitaura Mwari ari kuno, andiitira zvokuti nezvokuti, Mwari asvika nokumba kwangu, asi aita izvi nezvizvi. Iwe uri kumutsvaka panguva yemunamato ino, ndiri kuuya pamberi penyu, iyemi Mwari wamasimba, Mwari vanoera, Mwari azere rudo, Mwari anofadzwa nazvo, anonakidzwa nazvo, kuti akomborere vana vake, avaitire zvakanaka. Inzwaiwo kudemba kwevana venyu, mukati meshoko renyu makarayira rudzi rwaSimeoni nerudzi rwaJudha nerudzi rwaIsakari nerudzi rwaRevhi nerudzi rwaJosefa kuti vamire pagomo reGerizimu vachidaidzira kuropafadzwa kwevana venyu. Inzwaiwo Mwari, iyemi Mwari wamasimba, muridzi woupenyu nemuridzi woruponeso. Pane zvakaitwa naDhiabhurosi paakapinda nemudzimba dzedu, takadyiswa zvisingadyiwi, mhuriye dzedu dzaparara. Paakapinda nemudzimba dzedu, akasiya vana vedu vazvimwe zvinhu, vakurarama semhuka. Vamwe vari mubanje, vamwe vari mukati memadrugs, vamwe vakadyiwa nemishonga yakakanganisa nokuvhiringa pfungwa. Asi tiri kuuya kunemi Mwari, madonhwe mundipeiwo. Inzwaiwo Mwari wedu pakukumbira kwavatsvene, pakudemba nokunamata kwedu. Vamwe zvazviri kudai pamutambo wamatumba, vari mukati medzimba dzavo, vane misodzi inoerera mukati meropa yavasingagoni kuteera kana kutaura vamwe, nezvimiro zvisisinei neverino nyika. Zvakudai miJesu akambosika pekutanga, anosika pepiri. Iyemi Mwari mune mhinduro nemumwe. Mune mhinduro yamadhuve, mune mhinduro yamangwenya, mune mhinduro yamapofu, mune mhinduro yomumwe nomumwe nekuchema nekachemero kake. Tiri kuisa vana venyu pamberi penyu. Itaiwo chimwe chinhu, shanyai, onekwai, ngavaone kuti masvika. Iyi michibwe chitedza, mambo wamadzimambo naishe wamadzishe. Chii chingakukonai pane zvinowira vanakomana vavanhu? Chii chamungakonewa? Honai, hakuna rimwe zita kudenga kana panyika. Pan'anga dzokwedu dzakazvitadza, madhokta ekwedu akazvikonewa, vanoshopera, havana kusvika panyaya dzokwedu. Tauya kune miJesu, iyemi moga makaenda muguva, makaenda murinda, makapinda mushiori, mukadzoka kushiori nesimba. Ndimunoziva zviri mukati memakuva, ndimunoziva zviri mukutambudzika kwomuviri. Imi makabuda nesimba noupenyu. Tinovaisa pamberi penyu. Mombe hakusina dzakafa, mbudzi dzakapera, huku dzakadyiwa nenyoka dzeusiku. Ivai Mwari, vamwe vari kurarama upenyu hweshiri dzeusiku, dzisina mazwi, dzisina kutaura, asi dzinoruma. Vanoda kuchengetwa nemi nekuisirwa ruzhowa mukati medzimhuri navana. Haiwa, tenze kunzwa munamato, vakadai muvashanyire sekuimba tauboa Jesu rairai runyararo nekunyaradzika. Tinonamata nekutenda nekuvimba kuna Mwari anonzwa munyengetero muzita raJesu, amen. Kuneni, o kuneni, madoni
39. Jesu litwala lami nguye usindiso lwami ngeze ngathemba kwami ngophansi sayitwala lami ngoba uJesu Kristu litwala kunye yekuzedlula kunye ekuzadlula anobumnyama uphambi kepha mangingoze elithemba lamde ziphepho endleleni yamangingayila Kolola ngoba uJesu Kristu litwala kunye yekuzedlula kunye kuzodlula isifungo siqinile kulabo abamthembile nanxa mina ngidangele uJesu ngesamthembile ngoba uJesu Kristu ulitwala kunye yekuzedlula kunye kuzadlula anxa kukhala ithilo uyena sengikuphukele sengiqokiswe ngobungcwele esigodlweni ngiyovela ngoba uJesu Kristu litwala kunye yekuzedlula kunye ekuzadlula Dinoda kusimbiswa warwendo rekudenga dichafara na peza rendo na wakupi wa korona Jakawanda jino dineta dino jipira kuna Nakumburwa ndiri parwendo Jesu anondiporesa Dinoda kusimbiswa Parwendo rekudenga Dichafara na peza rwendo Na makupi wa korona Kusimbiswa parwendo rekudenga dichafara na peza rendo na makupi wa korona dinoda kusimbiswa parwendo rekudenga Dichafara na pe
pamwetese tinogara naye kana kufamba nenzira esi tichaita mazwi ake se kuterera nekusembera ndiyo yega basinzira kufara muna Kristo